ya makajaira kushama ndokwa munoti hanzi kuchena. Mai Dhuterere vanopfeka hembe dzechii, ngavaitwe make over, havagoni kupfeka. Uri ani unodza vanhu zvokuti havagoni kupfeka? Who are you? Iwo kana sunguchona kuti havasi kugona kupfeka zvaunoda iwewe, indakaona vatengera hembe dzichinzi vada kuti vapfeke. Ko kana kumba kwaone murume wavo izvozvo zvavanoda unoziva sei? Ko kana vari mukadzi akadzitsiga vanozvidza kuti ndezvanoda kupfeka unozviziva sei? Musakanga noti Mai Dhuterere mupostori. Mapostori haangoshami pese pese. Anditi plus chii chinonzi kugona kupfeka? Chamunoti kugona kupfeka chii? Siyanai naMai Dhuterere vapfeke zvavanoda. Mai Dhuterere rambai makapfeka izvozvo zvakareba izvozvo, tsiga ndikurore tsiga, rambai makatsiga. Musabvisiswe unhu hwenyu nekupuwa pressure nesocial media kuti hanzi hamugoni kupfeka. Uda kuti vaone makapfeka zvimini vagotanga kuti hanzi muri hure makafumuka, kana kuti mupfeke zvimasiketi. Musanzwe, hamuna kufumuka imini, pfeka izvozvo zvekumba kwenyu, matsiga ndikurowa neiwayo. Mungori mudzimai ane chiremerera so. Munongori nechiremerera chenyu chamunongori nacho nemadresi enyu iwayo amunopfeka. Anditi murume wenyu iyeyoyo Dhuterere akakudai achiziva kuti munopfeka zvinhu zvakadaro. Saka hapana kana chinyuwani chingashamisa danzi muntu wemake over. Akakudzai kuti kuita make over, kuti kuisa mazilipstick nema-eyelashes ndokuchena ndiani? Vanhu kwanai musiye family. Siyanai naMai Dhuterere. Mai Dhuterere nditori behind you 100%. Rambai makadzvanya pamberi nemadresi marefu. Mai Dhuterere munopfeka sezani, kuda tombokutengerai mama akareba malong dress. Munopfeka saizani. Rambai makadzvanya, musabvume kupiwa pressure nevanhu imini. Social media inokupai pressure yokuchinjisa, yokutuka ifuti mangwana.